Pane mashoko anachilonjwa naNelson Chamisa. Vanhu avanyasi kubuda vakati apa Nelson Chamisa ari kuzama kurevei. Vanhu vakadhura conclusion vakati aiwa, patiri kuona kuti munyika yeZimbabwe ike zvino people they are now mobilizing. Chona ZANU-PF vatanga macampaign. Vaya vakadhura conclusion vakati Nelson Chamisa achizovhura political party yake. Nelson Chamisa achizo-officialize political party yake. Nzanambira mashoko anobuda kuna Nelson Chamisa ndokuva subscribe like kuti on the bell icon. Tipita paendo pake ano achikana mashoko ayo ashoka ma-societies and ma-communities anonyora achiti the time is fast approaching, when the day comes will you be there, get ready. Ndo mashoko anotoka na Nelson Chamisa achiti aiwa get ready. Panapa we don't know the name ye the political party anoda kulonja kana ma-structures ayo kana chinge zvakamira sei, but autora mashoko ekuti when the day comes will you be there, get ready. So mboza kuti aiwa ma-allies kana kuti vamwe vazhinji vakabuda kuna Nelson Chamisa vachienda kuvatengesi. Panapa ari kuza vakasara achivabvunza achiti kana nguva yacho chinge yasvika aiwa are you going to be there, kana uchinge uripo aiwa chiramba uri ready. Tichiona kuti aiwa is hinting to open a new political movement yatoziva kuti ichange ine mutsindo noda kuti vanhu vese vakamirira Nelson Chamisa. All of people vanhu vese vakangogara vakabata maoko izvi Nelson Chamisa pasina political party, but they are waiting kuti pachangoti adonedza political party yake aya votomhanya votonojoina vototanga kutonosona maregalia nekutopfeka accordingly. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro mashoko anodonedzwa aitwa kana Nelson Chamisa. Penda comment section yedu, subscribe or like, and turn on the bell icon.